magona chere wanaMhanduwe tauya dzanyasi kamu zuwa rochima 30 mwedzi uno waZvita rikaiti kunyepe ipapa mazuwa 563 ayo jobhoska ragara mujere 563 pachirungu pakaita kunyangara kana wakomana waita kumunyanyira murumeyo rikaiti kunyepe zviri munhau dzanyasi tiri kutanda nokutenda chikara rakadira kamu buja yese kureketa kuno aiwa wanhu vari kuita kadikiriki chaiko kokuti wajare nokudidi wanga waripe kana kurima wakutoitawo zvokutanda kuisa muromo gejo pasi asi tiri kuti aiwa kuitai kurima kambeu kotsokokae kasingatore nguwa kuti kaibve nokutoti hwendo huno pari bari kuziva kuti zviri kutekaira sei wari kuti nzara iyi ichakona kukonzeresa mushishi chaiwo munhau dzanyasi woguta roHarare wagoreketayo kutoti mafashama aya avhiringa wanhu kutori nomhuri dzinosvika 100 chaidzo dzapuwa pekugara kuti dzimbohwande mvura iyi ipapa kureketa kuno wagoreketa kuti mhuridzi kana mvura iyi yaderera wachakona kuzopuwa pekugara pasvinu pasingaite kuti wagare wari pamushishi nomvura rekaiti kuona kuti zvinenge zvichiita sei wagoreketayo kuti wakapuwa nzvimbo dzokugara zviri pachena zvakanaka zviri pamutemo ndo vanhu vachapuwa pekugara pakadando apawo nzvimbo yokunana mutasa uko kwaizvezvizvi kwakaita kunyangariwa nonyaya yemvura iyi nokutoti iri kuramba ichindonaya jakachira mvura yanaya idi iri kunaya asi wendo huno heno zvinokona kuvhiringidza wazhinji wanomatoro wakutoita izvezvi kupimbikira iwo mupunga kuti zviite zviri nani rikaiti kuona kuti zvinopera zvakaita sei tikundosvira kuti kureke kugoita nzara yakanyanya zvimwe zviibvewo zvimwe zvotadza asi zvizhinji zvigoibva pakurima kuno woguta roHarare izvezvi wagoreketayo kutoti taisa mari inoita $216 million US pachirungu kuti ikone kuita zvokunadzira mvura nokuita masweji kuti atekaire zvino rikaiti kuona kuti vanozvikona chere zvavari kureketa takapedzera kuona wachiita zvokunadzira zviro zvizvi nguva yeGNU nokuti maridzo dzaibuditsiwa kabiti ndianga ariko ari mbiyawo achiwaburitsira maridzo kunopa akandobvapo zvakava zvaita kunyangara kanzuru ichapuwa mari nokuti inenge ichindonzi aiwa ndo opposition ndikaitionekwa zvinoenda wanhu wazhinji wakatovhiringika nokureketako guta roHarare apo Jacob Mafume agoreketayo kutoti pamakiromita zviuru 5 zvomugwagwa unotara woHarare iyo wari kuringira kuti wagonadzira inoita 560 basi 560 out of 5000 pachirungu unobva waita kuperehwa idi kuziva kuti ipapa kana zvaita kudande paribe zvinhu chaitika kana wakatokona 200 heno ticharamba takatoringa apawo pokare zvikamu 70 kubva mu100 zvomugwagwa iyi kwai zvakaita kunyangara chaiko wari kuziva kuti wachaita zvokudii nazvo nokuti hurumende inoramba ichitosunga mari kumwe kuita kunoratidza kuperehwa nonzero wokanzuro yeguta reChitungwiza ipapa wagoreketayo kutoti wanhu goborai maburi mumadziro kuitira kuti mvura ikone kugotekaira ichienda unobva waita kuperehwa idi rekaitione kuti zvinopera zvakaita sei asi kuita kuka aiwa kusvinuba iwo wari kureketa kuti ndokuti mvura ikone kugobuda ichienda asi kana mukazviita pari pamba motoziva kutoti nomakoso maakutoita kugara nawo kundoita pfopfo achipinda achibudika heno mabiya angu rekaiti kuona kuti zvinenge zvipera sei kuno zambuko rimwe rakaburika anozuro kugokwe kuti kwai rakatakuhwa nomvura wakomana ndipo munotoona kuti zvatinowakirwa nowaChina nomakambani okweduya paribe chisvinu idi kuita kunge tichaenda kotsvaka vamwe vanhu kunze konyika kuti wauye kuti wakira nokuti vanowaka zvinenge zviri nani ndikaiti kuona ipapa kuti zvichapera zvakaita sei asi zvinorwadza
mapurisa ozeta rapiya agosunga ari kunzi Python muti yaya wokuMbare kwai anoshabhini yache muMbaremo ndiye agonzi akatengesera wapwere waya wakaburika mumavhidhiyo kuHarare kwai wakatengesewa naiye doro. Rekai tione kuti ichapera yakaita sei. Nomuzire atinoita mapurisa aya wafanawo wanofanira wakakubiwa chaizvo kuti wazorekete kuti mbana akawatengesera kana wakaboeka zvedi, pakaita kunyangara chaiko. Hurumende yedu yashamisa wazhinji, iyo iri kutadza kuchengeta wanhu wayo wanoemirira kunze kwenyika zvisvinu, asi yakona kuburitsa mari inoita zviuru 35,000 35,000 pachirungu kuti ipe kunyika yoPalestine, kwaye wagopaiwo muzinda wePalestine kuti useenzese madiri aJorgina. Wanhu wese wakaita kubata kuisa kuvhunduka chaiko, kushamisika kuti ko hurumende yedu itori nomari yekuita izvi. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvipera sei. Kumwe kuita kunoratidza pachena kutoti Zimbabwe inogara ichindoita zvokubira wanhu mabhengi, izvo zvaari kutumira wanhu mari, ari kutumira wanhu tsamba dzokuti wachatanda kubata mari yo-IMTT, Intermediated Money Transfer Tax pachirungu, kuti wese wakaita zvokuseenzesa makadhi yawo kubva musokutandawo mwedzi wanyamavhuvhu mugore ra2020 kusvikira zuva ro12 mumwedzi wa10 gore rino, wese wachabatirwa mari dzoka bodzi. Ndo mashura kaya, ndo mashura chaiwo. Moti kana zvichidari wanhu wacharamba chere wachida kuendesa mari kumabhenkiko, paribe anoda kuzoita zvokudando nokutoti mabiri avo anenge vachizoita iwaya masvinu baidi. Rekai tione kwazvinoperera. African Development Bank yapa hurumende chimwe chikwereti chomamiliyoni 5 anozviuru 200 $5.2 million pachirungu kuti kwai waingidzire nyaya dzokuti wanhu wakone kunyora pasi zvavanenge vachiita nokuti wagopinziwe mushishi kana waita zvisirizvo kumakambani ehurumende. Accountability Improvement in Parastate House pachirungu. Ndipo munotoona kutoti rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Apawo bhangi ronyika dzopasi rese World Bank riri kureketa iro kutoti nyika yeZimbabwe inofanira kuti ibatsire wanhu vanozviseenzera wegani kuti waite mari dzinobatiwa pamwedzi dzekuitira kuti kana pakaita njodzi wanokona kuboyawo chouviri, insurance cover pachirungu. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei, kuti wachozvida chereiwo mabhengiwo pokare ino vanokuita zvomaridzo. Heno charamba takandoringa. Zimsted yagoburitsayo kutoti munhu mubodzi chokudya chaanga ari kuda mwedzi uno waZvita kwai chiri kuita 106 zvezviuru 603 $106,696 Zimbabwean dollars pachirungu pamunhu mubodzi. Mariyo inodiwa nemunhu wese kuti anga aripo munhu mubodzi kuti ararame zviri nani, kwai anga ari kutoda zviuru 140 $252 $140,252 Zimbabwean dollars pachirungu. Ndipo munotoona kutoti paribe chisvinu apa. Unobva watoona kutoti makambani ari kubhadhara ana mahobho mari isingatenge. Wabva watozvionera kuti tima rakadari rakaita kunyanya. Rekai tione kuti zvichanhadzirika chere izvozvi. Tikaringadzirikitika pasi rese, nyika yeSouth Africa yadadisa wazhinji ipapa payaendesa nyaya kuICC kuti Israeli igonzi iri kuita zvinochokuita nokuparadza wanhu, genocide pachirungu. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. DRC sarudzo dzeikweyo dzandoitiwo zvakaita sarudzo dzokuno kuti wese wanhu vari kureketa kuti paribe zvisvinu. Rekai tione kuti zvichapera sei. Apa wakuru wehurumende wagototi paribe kana rirani ichaitiwa ipapo. Sarudzo dzakatopera dzakaitiwa. MuAfrica makaita kunyangarawo kumana. Mutungamiri wenyika yeBurundi kureketa kuno agoreketa kutoti kwaingochani dzinofanira kuyiwa nomabwe kusvikira dzapfa. Pakaita kunyangara. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei.
apa iyo hondo yeIsraeri noPalestine yakonzeresa kutoti kana kozvikepe kokuSuez Canal katadze kusenza zvisvinu kureketa kuno wanhu vari kuda kupfuura neikweyo izvo zvikepe zvinhu zvakutoita kutenderera mati kudhura kwaakuita kutumira zvinhu mati kunetsa kwaakuita kutekerera zvinhu pakaita kunyangara chaiko. Rekai tigoona ipapa kuti zvichapera zvakaita sei. Kambani yoTesla kureketa kuno itori panyahwa yokutoti iri kutadza kuziva kuti yoita sei wanhu wabasa wayo kunyika yoSweden wari kutoita zvokurama mabasa. Pokare wabiyawo wari kuOslo kuNorway watodedzerawo pokare kuti tiri kubatsira iwawa wari kuSweden kuti waratidzire. Unobva waita kuona kuti idi pakaita kunyangara. Rekai tione hedu kwainoperera nyaya yacho kuti ndokupi pokare kuti zvichapera sei. Nyika yoFrance kwai kureketa kuno yagoti iyo yanyepiwa nevanhu vayo vasori kuti kunakona kuita vanhu vada kuvhundutsira vanhu kana kuputitsa zvinhu zvokutoti ipapa wabva wadira mapurisa anoita zviuru makumi mapfumbamwe pokare nomasoja zviuru 5 wakomana 90,000 police and 5,000 soldiers pachirungu. Nobva waita kuona kuti dzimwe nyika dzinoita kushaidi. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei ipapo. Takadaro zvedu mabuja, aiwa rekai tigumire pano ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.